Nyaya yandinayo manheru anhasi ine chekuita nekuvimba neshoko raMwari, putting trust in the word of God. Nekuda kwekuti pandatanga kuverenga, vakadzi vakaenda kuguva raKristu vachida kundozodza mutumbi wake, to anoint his body, vakasvika asiko, and they were instructed, ndokubva vapiwa shoko rekunzi aiwa, haasi kuno, sezvaakareva, munoonana naye kuGaleriya. Pastor Kambari, how are you doing? Say God bless you. Thank you so much for tuning in. Pretty Katsande, may the good Lord bless you. Pauline Mudikani, you're welcome. May the good Lord bless you. So vakadzi vakatakura zvinonhuhwira, vakananga kuguva raJesu vachida kundozodza mutumbi waJesu, ndokusvika asiko. They saw another man there akavapa shoko manatanga kuverenga, achivaudza kuti musatya henyu, do not be alarmed, he is not here, he has risen. Vanhu vauya kuzozodza mutumbi waJesu, vauya kuzozodza mutumbi waJesu, kuzoita zvakanaka, asi vakapotsana nenguva nekuda kwekuti time yavakasvika vakapiwa vhangeri rekuti haasi kuno, akatomuka kare, munomuwana Galeriya sekutaura kwaakaita. So nyaya yandinoda kutaura manheru anhasi ndeyekupotsa zvinhu zvaMwari nekuda kwekuti unenge wabata kutaura kwevanhu or traditions of man. Mukukura kwatinoita, kana kuti mukura kwatakaita, tine information yaipinda matiri, zvikuru sei tisati tatendeuka, tisati taziva Mwari. Tine kutaura kwevanhu kwatakatenda, tine zvinhu zvatakadzidza by experience, zvimwe tikazvidzidza nekuda kwekutaura kwevanhu. So munhu paanotendeuka, agamuchira Jesu, waakunamata, chiri kuitika ndechekuti akupiwa new information, a word of faith or the word of God, but maari already mune shoko ranga ririmo, mune mashoko anga arimo maari, mune kutaura kwanga kurimo kwaakatenda, akakurarama, ikava part and parcel yeupenyu hwake. So panodzoka poita a battle, a fight, kuti the new information iri kuuya maari iri kusvika ichindorwa neinformation yagara iri maari kubva kare. Chakapa vakadzi ava kuti aiwa, tinomukira hedu on a Sunday morning, tsika yaivako pachinamato chevaJudha mumazuva iwayo ndechekuti on a Saturday hautenderwe kuita basa, iSabbath day, a day of rest. SaJesu wauya, iye mambo wesabata, iye anova kuzorora kwedu to the New Testament church. So ukaverenga Matthew 11:28, anoti, "Uyai kwandiri makaneta, makaremerwa, ndichakupai zororo," which means our rest is him, kuzorora kwedu ndiye. Mai Mwenda Mberi, you're welcome. House Manchester, may the good Lord bless you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mai Nyamunda, you're welcome. God bless you. So vanhu vari kutadza kuenda kundozodza mutumbi waJesu vachisvika amuka, dambudziko ravanga vaita nderekuti kune tsika yaivako, tradition yaivako sevaJudha, kuti on a Saturday you don't do any work, you need to rest, iSabbath. So pavakamukira mangwana mangwanani ndokusvika kuguva raJesu, vakapiwa information yekuti haasi pano, dai makabata sezvaaitaura, amuka, munosangana naye kuGallery. So they missed him, vakamushaya, vakamupotsa. Chikonzero chiri chekuti number one, tradition, tsika yaivako yavakashanda nayo yakavapotsesa kusangana naye Kristu. Fredrick Mbiri, you're welcome. Shamiso Jack, God bless you. Thank you so much for tuning in. So according to tradition, vakagara vachiti aiwa, on a Saturday it's a day of rest, tichamukira hedu mangwana. But iye ari mupenyu, asati aenda pacross, asati aenda muguva, aifamba nemharidzo nevhangeri nekutaura achiti, "Nezuva retatu ndichamuka. I will die, but I will rise on the third day." So besides the tradition of men, chimwe chakaita kuti vagone kupotsana naye nyange vaenda kuguva raakaona achiiswa mariri. ndechekuti by experience vakaona vanhu vaifa and vanhu vachienda kunozodza mutumbi, zvichidai hama dzavo nevanhu vafa, vaingosvika kuguva munhu ariko. So mavari mune knowledge yakabuildwa by experience kuti kana munhu atofa, atofa, ende kumuka kwacho hapasisina. Pastor Bebe, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So number one, pane tradition, Jewish custom or culture yaivapo concerning Sabbath day yakaita kuti varegere kuenda on the second day, vakaenda on the third, vakasvika amuka. But the number two issue ndeyekuti experience mukurarama nemukugara, vanhu ava vakaona vanhu vaifa, hama dzichienda kunozodza mutumbi. Munhu akafa on Friday, akaiswa muguva, vaienda on Sunday morning vozodza mutumbi mafuta, odzoka kumba. So vhangeri raJesu rekuti nezuva retatu ndichamuka, to them it was hard to believe nekuda kwekuti by experience yekurarama kwavaita, hakuna wavakaona achiti akafa oiswa muguva ozomuka. Hongu, vakaona zvakaitwa naJesu kuna Lazarus, but mavari makava neinformation yekuti ndiJesu amutsa Lazaro, which means panoda an outsider anouya kuzotaura a declaration yeresurrection kumunhu afa kuti amuke. But havana kuziva kuti Jesu haachada an outsider. He is the word of God. Iye atori shoko raMwari. Haana rimwe shoko raachada kuti rimumutse, nokuti iye shoko raataura, declaration yaaita kuti on the third day I will rise, riri prophetic zvekuti richamushandira iye nyangwe afa kuti agone kumuka. Sister Joylin, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Clemens Vuragu, may the good Lord bless you. Prophet FJ Moses, how are you doing? Say, I hope I find you well. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Thank you so much for tuning in. So number one, tradition kana kuti culture, tsika yaivako semaJuda kuti on a Saturday you don't do anything, you rest. So ndokubva vaenda on a Sunday and they missed him. In other words, vakabata Sabata, ndokuzotadza kubata muridzi weSabata. I'll repeat this: vakabata Sabata, vakazorora, Sabata ndokubva ravabata kuti varegere kubata mambo weSabata. Kurati shoko raaitaura kuti on the third day I will rise, kwavari rakava neclash kuti he died on a Friday at the cross. Saka calculation yavo ndeyekuti kana afa on a Friday, hatigoni kuti tityore murau netsika iriko kuti tiende kuguva rake on a Saturday or on the second day. We will go on the third. Yet on the third day pane vhangeri raangaparidza kare kuti on the third day I will rise. Saka ava vari kuti aiwa, on the third day we will rise up, go to the grave and anoint his body. Iye aparidzawo rekuti on the third day I will rise. So kune vanhu vari kumukira kuguva neari kumuka kubva muguva racho achibuda. I don't know kuti patime zvakamira sei. Why? Because iye kana achiti on the third day I will rise, which means ava pavakaenda futi on the third day, they missed time. The day was okay, but they missed time nekuda kwekuti kana iye akamuka on the third day, ava on the third day ndo ravakaenda. Kurati pane a difference of time. Time ndokubva yavacosta to a level yekuti havana kugona kuwana Kristu. Bible rinoti the sons of Issachar were commanders of Israel because they had the understanding of times. They knew what to do. Vana vaIsaka vaitungamirira kumapoka ekwaIsraeri nekuda kwekuti vaifamba vachiziva nguva uye nezvingaitwa munguva. So havana kutenda shoko rekuti nezuva retatu ndichamuka. Zuva retatu raari kuti ndichamuka ndo zuva ravari kumuka vachiexpecta kundomuwana ari muguva. Chimwe chakonzera kuti vamuke with boldness, with confidence kuti taakuenda kuguva rake yaiva experience. Vakakura vachiona kwaiitika nhamo kana kuti rufu. Sorry, my lighting yaenda pasi mbichana, but I will adjust. So vane nhamo dzavakaona kune kwakafiwa kuzhinji, havana kuona munhu aimuka. So by experience vanoti tinomuwana bedzi nekuti kwanhingi kwakafiwa on Friday, but pavakaenda Sunday vakanoanoita the body yehama yavo nekudii nekudii. So experience and tradition dzinogona kuva a stumbling block kuti munhu atadze kuva nekutenda mushoko raMwari, apotsane nezvinotaurwa naMwari, aregere kusangana nezvaanoshuvira muupenyu nekuda kwekuti akamira mutsika kana kuti mutradition. People of God, hear me very well. Tiri vanhu vakura munyika tikazoziva Mwari tikazotendeuka, but kuri kumashure tine information iri matiri, tine zvatakarerwa mazviri, tine kutaura kwevanhu. I'll give you an example. I don't know vamwe kana makasangana nekutaura ikoko kuti dzimwe nguva wainzwa vanhu vachiti ah, idzi chechi idzi hadzinamate, vanhu vekuchechi uku havasi serious, vanhu vekuchechi uku havazive Mwari, ava havanamate. Mastatement anenge iwayo kuri kutaura kwevanhu nekuona kwevanhu, yet ivo Mwari kana vachiita zvinhu vanoita zvinhu not on church level but on the level of the kingdom of God, to an extent yekuti Jesu ane nguva yaakataura shoko rekuti statement yekuti muSamaria akanaka. Neimwe nguva ndakataura ndikati statement iroro rekuti the good Samaritan harisi statement raigona kutambirwa nevaJudha mumazuva iwaya. Why? Because Samaritans were treated as dogs. That's why the Samaritan woman or the Canaanite woman akauya kuna Jesu akanzi handingatore chingwa chevana ndichipa kumbwa, which means mamwe marudzi ese asiri ekwaIsrael, they were not regarded as good people. NdiJesu bedzi wakauya nestatement yekuti good Samaritan. Just hold on, ndigadzirise my lighting here. I don't know why. Okay, right. All right, thank you. So, tradition, experience, nekutaura kwevanhu, those three things zvinoita kuti munhu nyange shoko raMwari rikaparidzwa, munhu akaudzwa kugona nekunaka kwaMwari, but zvinoita kuti agone kupotsana nemunana kana nezvinoda kuitwa naMwari muupenyu hwake. Zvinhu zvitatu izvozvo zvirimo mumunhu, zvinorarama mumunhu. Zvaakuda kuti shoko raMwari rinoti, whose report do you believe? Zvaakuda kuti uise shoko raMwari above traditions of men, above sayings of men, above your own personal experience concerning certain things. Takura mugeneration yekuti unoudzwa kunzi kana usina waunoziva kana kuti anokuziva, maybe ari muhigher office, haugoni kuwana promotion kana kuwana favor. Takakura tichiudzwa kuti mukurarama it depends who knows you. Ukashaya anokuzivawo ari kumusoro, ukashaya anokuzivawo maybe in the government, upenyu hwako unoramba wakadzikira. By experience tine zvatakaona kuti kune vamwe vana vanoberekerwa murugare, mupfuma zhinji, kogoita vanoberekerwa mukutambudzika, muurombo. Toona by experience kuti zvinenge zvava kunzi wenhamo ndewenhamo, akaberekerwa munhamo haana kumwe kwaangaende. But shoko raMwari rinobva rati Mwari unosimudza marombe kubva muguruva. Shoko raMwari rinotaura richiti iye Mwari ndiye Mwari weshirikadzi nenherera. But mashoko iwayo now, usina vanhu vari kumira newe, usina vanhu vanokuziva in higher offices, Rinogona kunge ringoriwo shoko raunotora ordinary kuti haa ndezvekungosimbisana nekungoonesana, but the truth of the matter, if people does not know you, especially those in higher offices or vanhu vari panzvimbo dzepamusoro, it's hard for you to rise in life. Uchitarisa vanhu zveshuwa vakaedza kutatarika neupenyu vachida kusimuka, vakatadza nekuda kwekuti vanga vasina hama dzaigona kumira navo. But I've come to tell you this: iye pachake, he sticks closer than a brother or than a friend. Ndiye Mwari une nyasha zhinji, wekuti akakuitira favor even usina vanhu vanomira newe. NdiJehovha El Shaddai, unoita zvinhu. Mukatarisa mukadzi anonzi Ruth, paanoteera Naomi achiti, "Mwari wenyu achava Mwari wangu," mashoko ake iwayo mashoko asiri mucommon sense or munatural realm. Why? Nokuti ukatarisa pana Naomi, hauna chaungaimura kuti ungati Mwari wenyu achava Mwari wangu. Why? She is also somebody akatiza nzara, refugee anga abva kuBethlehem achiuya kuMoab, uye mudzimai akafirwa nemurume wake. She was also a widow, uye mudzimai akafirwa nevana vake. But unonzwa Ruth achiti, "Mwari wenyu uchava Mwari wangu." Kurati trust yake yanga yabva palevel yekuti wandiri kutevera haana chaanacho, haana chaangandigonere, yaapalevel yekuti Mwari wake unoita zvinhu. Hongu, iye mulife make mune kurwadza nekuremerwa, but chandinoziva, God will turn things around. Hama, ndinzwei madekwani ano. Matraditions, tsika dziriko, kutaura kwevanhu, philosophy dzevanhu, understanding yevanhu, mastatements arimo musociety, experience yatiinayo, zvatakura tichiona for a long time, tinogona kuzvitenda. Ndo challenge yakavapo yakaita kuti Saul ade kudzivisa David to fight Goliath, achitaura achiti, "Murume uyu wakabva kare achirwa, he is a champion." So by experience and also by observation kuti iye Goliath wanga wakapfeka heti yebronze, wakapfeka ama zvinotyisa zviri paari, zviri so defensive, shield yaanga ainayo, so wakanzwa kutya, ukatoyambirawo David kuti, "You cannot fight this man." So observation, maonero edu, experience yedu, kutaura kwevanhu, matraditions agara aripo anogona kuva a blockage anokudzivisa kuti utadze kusangana nemunana kana neropafadzo iri meant for you in life. Mark 14, mukadzi wakaenda akandozora Jesu perfume mumba maSimon the leper, wakabuda nea blessing yakatadza kuwanikwa nekereke. Pana Mark 16, vakadzi pavakatakura zvinonhuhwira vakaenda kuguva raJesu, vakasvika amuka. Chavari kuda kuita vakadzi ava ndo chakaitwa kare mumba maSimon the leper. Chasiyana irevelation when to do it. Iye waparidza nekuti, "On the third day I will rise," nezuva retatu ndichamuka. But panoita vanhu vanoronga kundotarisa, kunoenda kuguva rake on the third day, iye ataura kuti, "I will rise." Chavapa confidence, kushinga nekushingairira kuti vaende kuguva raJesu, iexperience mukurarama kwavo. Vaona ndufu dzakawanda, vanhu vazhinji vafirwa, hama dzinofa on a Friday kana dzinondovigwa on a Friday or on a Saturday. Vanhu pavanoenda, even after one week, even after 4 days or 5 days, vanosvika chitunha chirimo, vozodza mafuta. So by experience, nyangwe Jesu ati, "Nezuva retatu ndichamuka," mavari munoramba mune experience inovashingisa kuti, haa, kutaura hake, endai munonomuwana. Hama, I don't know mumwe angagone kurelata nezvandiri kutaura. Kuti pane pekuti shoko raMwari rikaparidzwa, haunzwe that conviction kana kusimbiswa mauri kuti ah, iri nderezvokwadi, despite zvese zvaunoziva nemamiriro ezvinhu, iri rinokushandira iri tenda. Mauri unoramba uchinzwa kuti aa ah, kuparidza havo, but zvinhu izvi ndazviona kwenguva refu. Andei paissue yehealing. Pakaitwa altar call muchechi, mufundisi vanoda kunamatira vanhu vanorwara. Kune vanogona kuuya vane zvimwe zvirwere zviri minor, vachitenda kuti ndikabatwa musoro ndikanamatirwa chokwadi ndinopora. Kogoita vanorwara vanoramba vakagara mubhenji nekuda kwekuti vane information yavakanzwa pamusoro pechirwere chaanenge ainacho neexperience yevanhu vafa nechirwere chaari kurarama chaari kurarama ainacho, nekukundikana kwakaita ana chiremba vachirapa vamwe vanhu pamhando yechirwere chine munhu akagara mubhenji. So izvozvo zvinomubata zvekuti haagoni kusumuka. Ndaku kana akatosumuka kuzonamatirwa, faith yake iri lesser. Experience, zvaaona, observation, traditions of man nekukundikana kwevanhu kwana chiremba kunogona kumuudza kuti ndokararamiro kawakuita, just a matter of time, namatirwa ako. But the real faith yekuti agone kubata healing yake inenge yakasudurutswa. Experience chinhu chinofighta revelation. Experience chinhu chinogona kufighta the revelation of God. I'll give you an example. Mukadzi wemuShunemu, that Second Kings chapter 4 from verse 8, the Shunammite woman akabvunzwa nemuprofita waMwari, "Waita zvakanaka kwatiri, chii chaungada? Ndonoreva here zita rako kuna mambo, kana kuti chii chaungada so I can stand on the gap or to pray for you?" Ndokubva ati, "Ndigere hangu zvakanaka pakati pehama dzangu." But muprofita akaramba ashushikana, ndokubva abvunza Gehazi. Gehazi ndokubva ati, "Ah, munhu waMwari, pano ndaona kuti mukadzi une murume wake vakura, vakwegura, havana mwana." Elijah ndokubva adeclare, Elisha ndokubva adeclare, "Gore rinouya nenguva ino uchava nemwana." Haana kuti, "I receive." Haana kuti, "Thank you, man of God." Akati, "Munhu waMwari, musarevera nhema muranda wenyu." Don't lie. Musarevera nhema muranda wenyu. Haadi here mwana mukadzi uyu? Anomuda. Chii chinoita kuti nyangwe in the presence of the prophet anzwe kuti no problem about it, iyo iri challenge yaararama for a long time? Inhau yekuti anotarisawo zera rake, oona sekunge kuti maybe munhu waMwari aguta zvaabikirwa, nokuti Elija waiti akasvika ipapo odya, zvichida kana achida kuzorora ovata, ozorora, opfuura mberi nerwendo. So mari inofunga makauya pfungwa yekungoti haa, vafundisi kana vaguta havazoshayawo kudeclarewo tumashoko pamusoro peupenyu hwemunhu. But iye ndokubva ati, "Haa, no, ini handidi kuti tiwestirane time nekunyeperana. Munhu waMwari, ndakuitirai hangu zvakanaka, but kana makuti ndichava nemwana, please don't lie. Musarevera murandakadzi nhema." I was expecting kuti mukadzi uyu ati, "I receive, thank you, man of God, I've been waiting for a long time." Kurati maari zvanga zvatobuda kuti achagona kubata mwana, maari zvanga zvabuda zvekuti upenyu hwake hunogona kuita zvakanaka akabata mwana. Zvichida by experience aona vamwe vakasvika mukufa vasinawo mwana. Zvichida kutaura kwaita vanhu kana kuti medically kunana chiremba kwaanenge akaenda, anenge akaudzwa kuti it's beyond, hazvichabuda, hazvichagona, hazvichaita. Saka akati kune munhu waMwari, "Please don't lie." Maybe I need to read Second Kings chapter 4. Second Kings chapter 4 from verse 15. Then Elisha said, Call her. So he called her, and she stood in the doorway. About this time next year, Elisha said, You will hold a son in your arms. No, my lord. Kuramba. She objected. Don't mislead your servant, O man of God. But the woman became pregnant, and the next year, about the same time, she gave birth to a son, just as Elisha had told her. Mukadzi uyu paakanzi uchava nemwana haana kuti thank you, haana kuti I receive. Idambudziko raakararama naro for a long time ranga rasvika pakumuudza mukati mepfungwa dzake kuti ndozvazviri, ndoupenyu hwako, just accept it. Saka nyangwe pakava nenguva yekuti Mwari vada kuita zvinhu muupenyu, iye ndiye anotova a blockage, ndiye ungatoramba. Experience, time, traditions, sayings of men can be a hindrance kune chinoda kuitwa naMwari muupenyu hwako. Kune zvatararama mazviri, matambudziko atasangana nawo kwenguva refu, ekuti unosvika pakungogamuchira kuti ndo upenyu hwangu, ndokararamiro kacho, kana kutozviconvinza kuti haa, Mwari ndo zvavakangodawo, ndo masikiro avakandiita, ndo upenyu hwavakada kuti ndirarame mahure. Yet ukatenda, pfungwa dzako dzikavandudzwa neshoko raMwari, ukava nefaith iri above traditions of men, ukava nefaith iri above sayings of men, ukava nefaith inokumuvha kumalevels ari pamusoro pekutaura kwevanhu, unosangana nekushamisa kwaMwari. Vanhu vane zvavanotaura, tine maonero atinoita zvinhu, tine experience mukurarama. Taona vanhu vakaita mamwe mabhizinesi vakakundikana. So even Mwari vakataura mauri kuti do the same business, une madisadvantages aunogona kuita lay out against that prophetic word to an extent yekuti haugone kuita zvataura Mwari, nekuti une zvawaona zvaitwa nevamwe in the same area, in the same line, vakakundikana. So experience yatasangana nayo, zvataona vamwe vanhu vachiita vachikundikana, zvikuru sei zvikaitwa nemunhu waunoona achienda kuchechi zuva zvaramba, unogona kudyarwa mauri pfungwa yekuti sofuka haa, Mwari havaapprove area yezvinhu izvi kana kuti kuitwa kwezvinhu izvi. Uyu anonamata one, hazvina kufamba. We are different. Zvese zvaunoziva pamunhu waunoona uchiti munhu uyu anonamata, zvinhu zvikazodai, unoona one side yeupenyu hwake panhau dzaunoti kunamata. The other side rausingaone maybe ndorine maeffects kudarika side raunoona. So there are times yekuti you compare yourself, kana kuti unotarisa vamwe vanhu uchiti kana uyu zvake zvichiramba, anamata kwenguva refu. Ah, saka dzimwe nguva Mwari vanongoaccepta kuti ndokararamiro kwaunoita, zvozodai. Yet munhu wauri kutarisa as an example uchiti anamata kwenguva refu, sei zvaramba musame area ndikuda kutraya zvinhu? Side raunoona unoriona semunhu, asi Mwari unoona every side, every corner, every area. People of God, hear me. Jesu akataura kuti nezuva retatu ndichamuka. On the third day I will rise. Vakadzi ndokubva vatakura zvinonhuhwira on the third day, ndokuenda kuguva raJesu, ndokusvika amuka. Chakavabata, vanga vabata Sabata. Sabata ndokubva ravabata, vakasabata muridzi weSabata. Number two, experience yekuona vanhu vaifa, hama dzichizoenda chero musi wavaenda, vachisvika muguva vachizora mafuta, yanga yakakura mavari experience iyoyo. Zvichida ndo yakavapa kuti aiwa, tinoenda anytime. Aingotaura hake, but ha, chinhu chinonzi rufu, kureva kuti tine vanhu vanoziva simba kana kuti strength yechimwe chinhu chavanoti a, nyange ukanamata, but chinhu chakaoma, ukaona zvadai. Hapana reverse and hazvibude. I've come to challenge such mindset neizwi rekuti he is a miracle working God. Mamiracles ari above experience. Mamiracles ari above science. Kuita kwaMwari kunoshamisa, kunoshamisa nyangwe maqualified doctors. Kuita kwaMwari kunoshamisa, kunoshamisa nyangwe vanhu vane so much experience in certain things in certain areas. Kuita kwaMwari kunoshamisa, kuri above tradition, above human philosophy, human knowledge. So zvino zvaunonamata Mwari unoita zvishamiso. It's time for you kuti uti traditions of man, my own experience, uzviise pasi peshoko raMwari. Uti God, I believe and trust in you because you are more than science, you are more than tradition, you are more than anything else. You are a miracle working God. Ruth wakasvika muBethlehem akaroorwa ikoko kuBethlehem aine a record yekumboroorwa for 10 years without a child, but Mwari vakavhura a new page in her life. Munyika yakazara nyangwe nevasikana, iye auya ari mupoteri. She found favor, she found grace in the eyes of the Lord. Chinhu chinonzi grace kana kuti nyasha chiri real, chiriko, chiri above traditions, above sayings of men, above science. Mwari unoshamisa nyangwe qualified doctor. Mwari unoshamisa maprofesa. Mwari unoshamisa vanhu vari pahigher office, higher level inorespectwa panyika kuti vanoziva, vanogona. God is above them. NdiMwari unoita zvishamiso. So shoko rake raanotaura nderezvokwadi. Despite experience dzese idzi, shoko raanotaura iprophetic word rine maresults despite experience and traditions. Saka iye paanoti nezuva retatu ndichamuka, aisa a prophetic word into the atmosphere. So paanofa, kumuka kwake kune chekuita nethat declaration. Saka toda kuti tione chinhu. Jesu anoti nezuva retatu I will rise, on the third day I will rise. Ende chokwadi on the third day ndokubva amuka. Pana Lazarus ndiye akauya akamutsa Lazaro, but iye paanofa already anga aisa a prophetic word ahead, kuti that prophetic word ndo rakayielda maresults, ndokubva aita rise again. Ndoda kukudenha madekwani ano concerning your life. Dyara shoko riri prophetic despite challenge iri kuuya, yakauya, yauri kupindana nayo. Taura shoko uchitenda Mwari kuti I will rise, my business will rise again, my relationship, my marriage will rise again. Whatever I touch and handle, zvavo zvakarohwa newakaipa, zviri kuplanirwa newakaipa, ndiri kutaura shoko rakanaka pamusoro pezvinhu izvozvo. Dyara a prophetic word ahead. Jesu hakuna ari kuuya achimuti Jesus rise. Iye ndiye wakadyara shoko rekumuka kwake asati aenda pamuchinjikwa, asati aenda muguva. Murume ari kuguva avaudza kuti sezvaakakutaurirai, like what he used to say. So ndoda kuti udevelop a culture yekutaura zviri positive, udevelop a culture yekutaura zviri positive concerning your life in the midst of challenge, in the midst of trouble. Learn to speak a prophetic word rinoti handingafi asi ndichararama kuti ndigopupura kunaka nekugona kwaMwari. I will not die, but I will live to proclaim the goodness of the Lord. I'm not the tail, I'm the head. I'm wonderfully and fearfully made. I am a child of God. Mwari une mufungo wakanaka pamusoro peupenyu hwangu. Nyasha dzavo dzinondirwira nekundichengeta. Kuronga kwese kwawakaipa hakuna simba. Ndiri mwana waMwari unochengetwa nenyasha nerudo rwaMwari. Jesu hakuna akaya kuguva rake akamuti Jesus come out, Jesus rise. Akataura a prophetic word iye pachake. So vanhu vakasataura zvakanaka zviri positive pamusoro pelife yako, iwewe taura zvakanaka zviri positive pamusoro peupenyu hwako. Vanhu vakataura zviri negative, vanhu vakakumoka, vanhu vakakurwisa nemashoko, reverse those words. Make declarations concerning your relationship, concerning your marriage, concerning your business, concerning your children. Iwe pachako dyara shoko rechiprofita rekuti nyangwe ndikawa ndichasimudzwa nenyasha dzaMwari, ndinomuka. Zviri kuramba hazvisi kuzoramba zvichiramba, zvichabvuma nekuti nyasha dzaMwari dziri pamusoro peupenyu hwangu. Jesu wakadyara a prophetic word. Madzimai akaenda kuguva akaudzwa kunzi sezvaaitaura. So Mwari vandituma neshoko muupenyu hwako mudikani manheru anhasi. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Pane zvinofanirwa kuitika sezvaunotaura. Resist pfungwa inokurwisa kuti usadeclare nekutaura zviri positive muupenyu hwako. Vakadzi vakaenda kuguva vakaudzwa kunzi muchamuwana kuGaleriya sezvaaitaura. Ndinotaura future yakanaka pamusoro pemhuri yangu. Ndinotaura ropafadzo pamusoro pebasa rangu. Ndinotaura kubudirira nekugoneswa pamusoro pebasa randinobata. Mukati mewanano yangu ndataura ruzhowa rwaMweya Mutsvene nenyasha dzaMwari. Sezvaaitaura, munomuwana kuGaleriya. Dyara a positive word, a prophetic word pamusoro pe any situation iri negative ino against your life. I will die, yes, but I will rise on the third day. Haasi kuramba reality yekuti pachafiwa, but ari kuti reality iyoyo idiki. Reality yedenga ndeyekuti I will rise again sezvaanozvitaura. So matraditions, experience, observation, maonero edu ese ngaaende pasi peshoko raMwari. NdiMwari unoita munana, ndiMwari unoita zvishamiso. Mwari ngavakuropafadzei, Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei. Ndafara kukuonai hama dzangu manheru anhasi. Nyasha dziwanzwe, favor pamusoro pemhuri nemabasa. Utano hudzorerwe panzvimbo nenyasha dzaMwari. Ndataura healing power in the mighty name of Jesus.